Asvika muzukuru wenyu sekuru. Ndiye muzukuru akabva pano uya wamukabatsira uya. Auya kuzotenda nekuona sekuru. Banje muzukuru. Hanzi wakadii muzukuru? Ipo makadii sekuru? Beno ritani. Hanzi hameno kuri sei miri yako iyi? Aiwa kunosvindiri right. Kubwina kumwe. Hanzi wakanaka here kumba? Haa kumba kutsvene. Zvakanaka. Ah, zvinhu zvikaenda bwino. Zvinhu zviri kufamba zvakanaka here muzukuru? Aya zvinhu zviri kuenda zvakanaka sekuru. Chabwino. Apa ukaenda kani bone. Hanzi apa mainga nyaya yeya. Apa ndauya kuzotenda sekuru. Nezvamakandiitira. Ah. Haikona zvinhu zvangu zviri kundifambira zvakanaka. Nekuda kwekuti haa pese apa zvinhu zvanga zvakandiomera asi pari zvino zvisekuru haa zvinhu zvangu zvakuenda zvakanaka. Saka ndati rege ndiyo ndizotenda. Wachita bwino muzukuru. Hanzi waita zvakanaka muzukuru. Pane chinango chokuponyeka. Hanzi hapana here kana pane chimwe chimwe chinhu chikupotseka pakushanda kwauri kuita? Haa pari zvinhu zvapana chandati ndaona sekuru. Ah, yakagara iteri sekerere chanhemwa. Hanzi ikagara yakadaro aiwa sekerera nechemumwoyo zvako. Kureva kuti zvinhu zviri kufamba zvakanaka. Ne panombonifasa. Hanzi kana naiwo sekuru pachawo vanofara. Hava. Zviri kunzwika? Zvakanaka. Una mafara mwanangu? Une mamwe mashoko here? Aiwa, pari zvandina hangu mashoko. Aiwa, zvakanaka. Pamusoro sekuru. Ini ndakaida kuziva kuti muzukuru dambudziko raakanga ainaro nderei eh, rakazomusvitsa panapa. Tichinzwa kuti chaari kutenda kuna sekuru chavakamusunungura padambudziko iroro chii. Aiwa, totenda ipo. Tinogona kusununguka kuti tobvunza pari iye Eh. kuti zvireruke. Handizvozvo. Ehe. Handitya. Ehe. Eh, saka vanhu mukataura kuti dambudziko ramakanga muchisangana naro rakanga rakaita sei kubva papi ende rakakutambudzai kwenguva yakareba zvakaita sei kuti muzosvika kuna sekuru vachikubatsirai. Atotenda. Inino ndakanga ndichimboedza zvekuti rege nditengese. Saka ndakashanda kwemakore akati kuti Eh. ndichitengesa mutuckshop. Asi zvinhu zvangu zvaingogara zviri panzvimbo imwe chete. Eh. Hazvanga zvisingafambi zvakanaka. Saka ndakazorayirwawo neshamwari yangu yakauya kuno yanetsanawo mumba make manga muine muzekezeke. Akanga aine dambudziko rembereko. Nokugarisana mumba macho vanga vasingagarisana zvakanaka nemurume wake. Akabva auya kuno kwasekuru. Abva azonditi ah pane kwandakaenda. Wanga wakadiwa kuti ukwanise kuita sei kumboendawo ikoko. Zvechokwadi ndakawanikwa ndichiuya kunoku. Ndauya kunoku, ndakauya kunoku musi wa 21 January gore rino 2022. Ndasvika kunoku ah kuzosvikawo 21 February. Aiwa zvinhu zvangu zvanga zvakutoendeka. Handiti. Eh, ko zvinozvi ndakatenga ndichibva mutuckshop ndakatanga kutoenda kuno renda shop kuManhenga Growth Point. Okay. Ndarenda shop paManhenga Growth Point ndakafunga kuti pamwe zvichaperera ipapo. Ndakazowanikwa futi ndane imwe shop kuBindura. Iko zvinozvi ndatove nedzimba dzangu dzitatu. Yowe. Saka nekuburikidza nasekuru ava aiwa ndinototenda zveshuwa nokuti zvinhu zvangu haa ikonozvi zvandifambira zvakanaka. Handiti. Eh, sekuru vachitaura nemi vanoti dambudziko iri rakanga riri chii? Ah, sekuru kutaura kwavakangoitawo vakangotiwo munongoziva kuti mumadzinza mukugara mune vanhu vasingado zvakanaka mukurarama. Saka vakatanga kundipo zvokuti nditanga kutogezawo inini pache zvangu kutiwo zvinhu zvenyu zvifambe zvakaita sei zvakanaka. Vozondipawo umwe mushonga kuti munofanira kutsipikawo pamabhizinesi enyu kuitira kuti kana paine vanocherawo vanoita sei haukwanise kunge vachikutsverai mari dzenyu. Saka wokubvawo ipapo ndakangoteedzerawo zvazviriwo asi haa pane zvasa ndaona dambudziko zvangu zvibvawo ipapo kusvika nanhasi. Saka ndauya pano kuti ndiwe kuzotenda. Handiti veukama vanogona kunge vaikuzivai kudhara muri mutuckshop sekutaura kwamaita muri kuBindura uko. Iye zvino izvi bhizinesi riri kuramba richingosimuka zvichingoenda apo neapa. Havasi kutanga kutaura here kuti zvino munhu uyu chaakusimudza bhizinesi rake chii? Ah, veukama vanotaura eh. havaregi asi ininiwo zvangu ndinotovasunungukira kuti chero machifamba kwese kwamunofamba mm. fambai zvenyu mm. Makaonawo mabata inini tinoenda tese munonzwa kuti ndakabata chakaipa here eh. nekuda kuti sekuru mushonga wawo hauna chakaita sei chakashata ndokuti ininiwo zvindifambirewo zveupenyu hwangu zvisiri zvokuti ndinokuvadza vana kana kuti kukuvadza vedzinza eh. ndizvozvo mashoko amungade kupa kuna sekuru eh, muchitarisa kwamakabva ndipo masvika mazuva ranhasi ndeyekuti chii Aini ndinongoti sekuru ngavarambe vakadaro vasaitire inini ndega zvinhu zvavo vanofanirwa kuitira ruzhinji rwese nenge rwasvika pano kuti ruzokwanisa kuvatenda sematendero andira sei yandiri kuita inini vanoda kuti inini zveshuwa zvinhu zviri kutondifambira eh, panogona kunge paine vamwe vachiri kudhauta kuti a ah, vanhu ava vanobatsira here kana kuti a ah, zvinoita izvi mungavati chiimi hai ndinototi kana kuine vanhu vanenge vachidhauta mm. Vanogona kunge vachidhauta zvavo asi ngavambosvika vazvionere panzvimbo mm. varege kudhauta dhauta. Uda kuti no futi ndaitodhautawo asi ndakangoti regai ndimbonoedza eh. asi mukuedza ndokutoona zvinhu zvangu zvakutondifambira. Handiti. Aiwa tinotenda vanzvadzi. Aiwa Kune vazukuru vachiri kungodhauta kuti ndoenda here kwasekuru kana kuti ndoenda. Imi muchitarisa dambudziko rakanga rine muzukuru ndimunoriziva. Dambudziko iri rakanga rakakura zvakaita sei? Uyu muzukuru akari namavuto makuru futi. Uyu muzukuru akanga ane matambudziko akakura zvakanyanyisa. Zvikachoka kumbumba dzache. Zvaibva mumhuri yefamily yekwake. Akafanana neni akarombo antu akutukuka. Anga asingade kuti agare ari munhu wekusumukira ngatiti wekubata pfuma mumaoko. Adamutapa nzai namutunzitunzi. Akamunokora tsoka nechimumvuri-mvuri. Kumupepetesera zvimpepo zvakuipa zvachitsoka. Ndobva vapepetezera mhepo dzemunyama. Aribe kupasa mwe yeka. Haana kukwanisa kupa munhu umwe cheteyo paari ipapo. Vakakwanisa kupepetera mhepo idzi kuruzhinji remhuri rekwawo. Mazvimwe adafika nangu nempano. Asi uyu kukunda kwaakaita kwaakangosvika kuna sekuru. Pakusvika ari iwe ibvi bzinchita uye pakuyambapo akadodoma kuti apa nangu bzinchita lini. Pekutanga aiita zvekuedza achifungidzira kuti pamwe hazviite asi nekudaro nemishonga yasekuru vaimusimbisa achimuudza kuti aiwa ita so so kuti zvigone kuita kusvika ayambuke pari zvino. Masha adarondoza bwino adapita munjira yabwino hapa akuleva mboti azvitutachita bwino. Izvezvi ari kutsanangura wega kuti aiwa zvinhu zvateera negwara rakanaka nokuti akatedzesera zvakataurwa nasekuru pamishonga yavo zvainoda. Asi sekuru vanokutendawo nemo nekuteedza kwawakaita mushonga hanzi zvakanaka. Zvakanaka. Neba kana nanzako asinji anzi uh, familia zako. Auza bwere asambe bzitsoka bzichoke. Hanzi kana dai wanga uchikwanisa iwe waigona wagona kunoshedza hama dzako vamwe vechidiki nevari kukura vachona vese vauye vagezewo mushonga iyi nekuti kupfuma kuna rudzi uchenewo mese muite upfuma mukati memusha menyu tangu ukachita ndiwepo wekazari wati apa ndangu waromba ndokuti akazo ukaramba uchingoita wega uchibudira anongonangana newe achinzi ndi wakaromba asi hazvisiri izvo hauna kuromba asi kuti wakakwanisa kusumudzirwa wakabhustirwa bhizinesi rako achiita zvinhu zviri padecha zvinofanira kuita zvinhu zviri pachena Baba. Zviri kunzwika? Totenda. Zvakanaka ayi muzukuru. Eh, sekuru tiri kunzwa vazukuru vari kuya vachichema chema nematambudziko aya asi vazukuru vada kuziva kuti sekuru ava ndisekuru ani zvekurapa izvi vakazvitangawo sei Zvakanaka. Ini zita ranga ndine Nyangatayani. Zita rangu ndinonzi Nyangatayani. Toka Zambia. Kubva kuZambia. Sakatiza. Panonzi paSakatiza. Ndatoka. Ndopavakabva. Pana nkhomwe ino. Pane homwe yangu iyi. Ndapata miri 977. Ndatowa nemakore anokwanisa 23. 23 ndichibata basa rangu pahomwe yavo zvichireva kuti kuuya kwakaita sekuru pahomwe yavo vane 23 years kuchoka pamwepo ine ndibatanidza zvizinji kubva paizvozvo vanobatsira mabasa akawanda Nimbatanizani naava kuvakuromba weka ava. Handibatsire ava vekuromba chete. Mbathandiza bzizinji. Ndinobatsira va zvakawanda. Neutenda nimbathandiza. Urwere ndinobatsira. Ambagwa khunyu. Vanodonha pfari. Anyansala. Vanopenga. Ah, chikazi anamba achita yambitirira. Vanoita period kasingaperi kunyanya kunyanya dzekumadzimai. Maimisa. Vanomisa zvekare kuti utere mazuva. Ah, kumenywa nedzvimbalami. Vekurohwa nezvishiri. Mbathandiza. Vanobatsira zvekare. Ambalepera kubara. Vanokoniwa mbereko. Mbathandiza pomwe. Vanobatsira zvekare. Waya chitsoka nimbachosa zvitsoka. Vemunyama vaya vanozvitoya vanozvitoa nemunyama kana kuti vanoisirwa mweya yakaipa yemunyama iyeyo. Nekupasa samba fumu samba. Unopiwa mushonga wavanoti kugeza upfumi waunogeza. Mhuka. Mhuka ndoyatinoti cancer muchirungu. Ehe. Mwene nimbathandiza. Vanorapa futi zvekare. Kuchoka ya yapatsuku ile ya mfupa idzimba dzimbaphata vanongo vanongo nithandiza bzenseni bzviri. Makensa ari kutaura anobatanidzira kubva yeye kana yepazamu tingati yemumabhonzo yaya e, nyangwe inobuda maronda iye vanobatsira kunyangwe yadzi yadii nemuchibereko vanobatsira yese. Amuna amalepera kumana nakazi. Varume vanokundikana kusangana nemadzimai. Nevakonza kubwerera dhinovu kupata mukazi bwino bwino. Vanogadzira zvekare uchidzokera patsva pakuberekwa kwako vanobatsira zvekare. Ndiye mafara ndingareve. Ndo mashoko ari kutaurwa nasekuru Nyangatayani. Azinja namavuto mbabwere nenthandiza. Vane matambudziko muno makatisununguka kuuya munobatsirwa. Eh, zvino sekuru vazukuru venyu vakugara kunyika dzakasiyana siyana vachangogara muno muZimbabwe chete. Vari kunze kwenyika ava sekuru vanobatsirika sei nekuti ndo vamwe vanenge vachizotibvunza kuti zvino kwasekuru ndoita sei kuti ndibatsirwewo. Muntu akakhala wandipasira dzina rache nachikalango chache mtupo wache Zina na mtupo. Munhu ukakwanisa kunditambidza zita nemutupo wako. O kumandalili anapashiwa mushingiringiri mthunzithunzi wache ah, akatsukisa Kana mgumo. zvichikwanisika kana kutifonera kana kutorwa mafoto anova mapicture ukatumira mapicture ayo unokwanisa kuvatumira paye pana ngavati kana mumawhatsapp either munoise munokwanisika kutumirika mafoto aya tikakwanisa kumageza sekuru vanenge vakutoshanda newe uri kwauri ikoko unenge wakutobatsirwa sewe. Eh, zvinoita here kuti munhu auye kuzomirira mhuri yake inenge iri kunze kwenyika kana kuti munenge muchingoda izvo zvamataura zvemafoto izvi? Pakhala pana familia ndiye bwino. Zvikagara zvine ukama aya zvina dambudziko ndoo chaizvo chaizvo vanongouya zvakangofanana zvokudaro. Nithandiza iye pakukhala kuika tsamba zache mu aleva dzina la uyo ali kutali ule anchita ngati iye ndiye ulo ali kutali. Izvi zvakangofanana nekuti anongoisa mari yake tsambo yake mukati medare rasekuru iye ndiye achabatira vamwe vese vanoteera vane matambudziko vaari kushuwira kuti vagone kuyambuka ipapo. Eh, imwe nyaya sekuru ndeyekuti vanhu vari kutambura asi vanenge vachitambudzwa nehama. Ah. Eh, hama iyi inenge ichibata inogona kuramba kuuya kudare panoitwa sei ipapo? Ah, kakhala akukana kubwera. Hanzi kana agara asi kutiita kuramba kuuya. Kana zvinhu takunesa nato kuna vantu uku. Kana ane zvinhu anobatwa anawo kukonzeresa kuvanhu. Kuna vantu uku. Kana unga urwere waari kuisa kuvanhu kwacho ivavo. Ini ndimbachosa kutenda ule. Ndinokwanisa kubvisa urwere huri pane munhu iyeyo. Kuzungunusa kubwera na mwenekechiro. Ndoutenderedza kuti ugone kudzoka kumuridzi wako. Zvikakhala tadzonga iye mwenekechiro palibe milandu. Zvikagara zvarwadza iye muridzi ayo hapana mhosva asi kana arwadziwa akazouya kune vamwe achiti ngatifambe kana kuti tiendei kune kwazviri kukonzeresa vakauya vanzwirana tsitsi sekuru vanokwanisa Akhala ali pafupi akukana kubwera achikumana naye pafupi amutapa nzai nemuchemera mbwera. Hanzi kana zvichikwanisika kuti vari kumushedza vachizivana naye vachiona naye ari padhuze sekuru vanokwanisa kuti kutumai kuti endai munonokora tsoka yake vanomushedza akauya. O akakhala kuziva dzina rache chadidi chadidi nakonzera pano kumuchemera kubwera kumbano. Kana vakaziva zita rake zvekuti ndo zita rake raakatumirwa achiberekwa sekuru vanokwanisa kumushedza Ambwera. zita rono anouya. Tangwe ndimachemera wale adapita na matengo. Ndinotoshedza munhu akarasika nesango akangoendawo nesango achibwera achiuya. Ndiye mankhwala mabodzi mabodzi iye Ndo mushonga wacho umwe chete uwo unokwanisa kushedza munhu iyeyo anoramba kuuya. E, kana muchiti munosheedza vanhu vakatsakatika vakaenda, muri kureva here kuti mhuri ikangouya ikasikotaura kuti nhingi hatisi kumuona, imi sekuru munozvikwanisa izvozvo? Matandisa zvimwe. Hanzi izvozvo vanozvikwanisa sekuru. Aiwa, tinotenda sekuru. Tinoziva kuti vazukuru vane matambudziko akawanda, tikataura hatingapedzi panapa, asi ndinovimba kuti pavachaona e, ivo ndivachazotipa uchapupu kuti a ah, zvaitaurwa nasekuru zvezvi, ini ndakaenda ikoko, sekuru vakandibatsira. Vamwe havazotaurawo zvavo, asi chikuru ndechekuti vazukuru venyu vari kutambudzika panze apa. Tinoda kuti muvaitire basa nemazvo vachipora vozotendawo kuti sekuru aiwa vakandibatsira nekuti vakawanda vanzwa nekudyirwa mari nekunyeberwa. Zvakanaka. Ah, zvimbachitika zvimwezvo. Hanzi izvozvo zvagara zviri kuitika. Mazimbabwe adatsidzuka adalimba. Vanhu ngavasununguke kuuya vauye vakasununguka vagone kubatsirwa vagone kuyambuka. Aiwa tinotenda sekuru. Obrigado.